kuti namari zvikuru ndakaopena YouTube account yangu ine Google account kana kuti email address yangu inobva kuti jmadzinga87@gmail.com ndakaitira kuti pandinoita ma lessons ndikaita ma lessons andienda ita ndikozondotsvaka pa YouTube account yangu ndovashongora mwari zvikuru sikufurai zvinokusimbisai pakunamatana pakutenda all the time dzinonguvamo ukati abatika nebasa ubvaona kuti haa ndakona kuenda kuchechi nemhaka yebasa asi ndawaona nguva madekwani unoita download wana meseji yandee ndakadzidzisa ipapo kana kuti elesoni ingakusimudzira pakunamata kwako mwari muzita rajesu amen.